kwasai mose muzita raishe wedu Jesu Kristu. Amen. Tinotenda zuva ranhasi ndoda kuti titandare nemusoro wenyaya wakanzi uyo kuramba. Kuramba kunobhadhara vanhu vaMwari. Nhasi uno varipo vana mai vakagara mudzimba nekuti vakaramba zvivakomana zvaida kuvashandisa zvisirizvo. Mwari akakudza sarudzo iyoyo. Nhasi uno ndimbuya Rubheni vakagara muchato wavo vachembedzana. Kuramba kunobhadhara vanhu vaMwari. Varipo vakomana vakarambawo zvivasikana zvaida kuvakanganisira mukati meupenyu. Nhasi dai vangadai vatova kumakuva kudhara. Kuramba kunobhadhara. Bhaibheri rinoti iro kuna Titus chapter 2 verse 11, nekuti nyasha dzaMwari dzakaonekwa dzinovigira vanhu vose kuponeswa, dzichitidzidzisa kuti tirambe zvisingadiwi naMwari, titi hongu kune zvinoponesa, takatarira tariro mhenyu yokudzoka nokuonekwa kwaMwari wedu mukuru, ndiye Jesu anouya nekukasika. Hama dzangu dzinodiwa, tinofanira kugona kuramba. Haikona kurarama une language yemukadzi weSamaria aisagona kuti kwete, nyasha dzaMwari dzakaonekwa dzinovigira vanhu vose kuponeswa, dzichitidzidzisa kuti tirambe zvisingadiwi naMwari, tirambe kuchiva kwenyama, tirambe mabasa akaipa, titi hongu kune zvinoponesa, nekuti uyo unouya anouya nekukasika asinganonoki. Kana tichiverenga Bhaibheri muna 1 Kings chapter 21 verse 1 to 5 inotaura pamusoro paNaboth. Akakumbirwa munda namambo Ahabhi, kukanzi ndipe munda wako ndiusandure ndiuite womuriwo. Nhai vakomana, chiko chinodhura mazambiringa nemakabhiji. Mazambiringa kapaketi padiki diki nhasi akasiri over 100 Zimbabwean dollar here. Ikonzi tipe munda uyoyo tiusandure tuite wemuriwo. Akati Naboth, Jehovha ngaandirambidze, ndirambe ndichiramba, nekuti inhaka yamadzibaba angu. Mwari atibetsere tive nemweya waNaboth unoramba. Sei uchichinjirwa iwe zvinhu zvoupenyu usingaperi uchida kupiwa zvinoparadza zvenguva shoma shoma? Jehovha ngaatibatsire tive vanhu vanoramba. Unogona kubvunza ari padhuze neyo uti, nhai hama yangu, unogona kuramba here pauri ipapa? Mwari atibatsire zuva ranhasi. Handeite sei kubhuku Exodus chapter 2 inotaura nhoroondo yakanaka kwazvo. Pana Exodus chapter 2 kubvira pavhesi 1, zvino mumwe murume weimba yavaRevhi akawana mukunda wavaRevhi. Mukadzi akava nemimba akabereka mwanakomana. Zvino akati achiona kuti mwana wakanaka, akamuvanza mwedzi 3. Bhaibheri rinoisa pachena, muchinda wechiRevhi akaenda akatsvetsvawo mukunda wechiRevhi. Ipapa vadanana vakaroorana zvakanaka. Hebrews chapter 23 inoti vabereki vemwana uyu vakaona kuti he was a proper child. Ndimbobatsira vana vangu mayuthi, zvakanaka kuroorwa nekuroorana nemunhu waune kutenda kumwe chete naye, nokuti chinofanira kubuda kwamuri is a godly generation. Moses akaonekwa kunzi was a proper child nekuti akabarwa chiri chikomborero. Saka panguva iyi ndio yavanga vari nhapwa zvakadaro zvekuti vaIsrael vakanga vasingatenderwi kuti vabare vanakomana. Hanzi pakanga papiwa directive kubva kumukuru, kumutungamiriri wenyika yeEgypt, kuti kana maIsraelites vakabara vanakomana, vananyamukuta vanofanira kuvauraya. Asi panguva iyi muchinda wechiRevhi nemudzimai wake vabara mwana wavo, vakamubara vachitenda Mwari kuti unozivei kana chingava chikomborero agova Mesiyasi agonunura Israel kubva matambudziko nekudzvinyirirwa neEgypt. Tererai vanhu vaMwari, vana chipo chinobva kuna Jehovha, chibereko chachizvaro ndio chibayiro Mwari
chaanopa. Vakaropafadzwa vana baba nana mai vasingaiti zvinoita kuti vana vakure vasingazive Mwari. Vakaropafadzwa vanorera vana vavo nenzira inodiwa nani naMwari. Hanzi after mwedzi mitatu mwana akatadza kuchichengeteka mumba nokuvigwa. Chii chakaitwa namai? Mai vakaruka tswanda yavo ndobva vaisa mwana mutswanda, vaivhara nenamo kuti mvura isapinda, nekuiisa mukati merwizi nayo vanamata munamato. Mwari ndaita pangu, imwi chiitai pani penyu. Mwari akatendeka akachengetedza bhasikiti, akatuma nengirozi kuchengeta mwana. Hakuna makarwe emunayo akadya mwana. Sisi wake anga ari pasaidi, hanzi ari pasaidi kudaro akanga arichiona kuti mwana chii chichaitika kumwana. Bhaibheri rinoti iro mukunda waFarao akauya kuzogeza aine vashandiri vake, akaona chisamiso chemahara kuti kwava kune kontena yanga iri mumvura. Akati nditorereiwo. Ndobva atorerwa. Paakaitora achivhura, chii chaakaona? Akaona mwana wechiHebheru wechikomana achichema. Mwari akaisa bhatani rerudo pamwoyo wemukunda waFarao. Akati mwana uyu kunyange ari wechiHebheru asi ndichamutora ave mwana wangu. Mwari ngaakudzwe nevhangeri. Ukange waita zvese, waita rupandi rwako, Mwari akatendeka kuitawo rupandi rwake. Saka chii chatinoona vanhu vaMwari? Tinoona hanzvadzi kamukomana Miriam achiuya padhuze, ndingakudedzera here mumwisi kana mafadzwa nemwanawo? Kukanzi mhanya umutore. Akanosvikotora mai vake, mai vaMozisi ndo vakatorwa kuti vachengete mwana. Tererai vanhu vaMwari, kana tikaita zvakanaka, Mwari anotiitira kupfuura patakafunga napo. Vachisvika kumukunda waFarao, kunondichengetere mwana wangu, umuyamwise wozondipa, ndichakubhadhara pabasa raunenge waita. Imagine kubhadharirwa kurera mwana wako, kunonaka. Kuda Jesu ndinofara ndakadzidza kusimbira kwaari. Nekuda kwekuti vakaramba kuuraya mwana wavo, Mwari akavapa mukana wekuti varere mwana wavo vachibhadharwa pamusoro pazvo. Mozisi akarerwa namai vake vachimudzidzisa kuti kudenga kuna Mwari. Mozisi akarerwa namai vake vachimudzidzisa kuti tiri vaeni vapfuri. Ino haisi musha wedu, takauya nokuda kwenzara, nokuda kwateteguru wedu Josefa. Tererai vanhu vaMwari, zvaitika saizvozvo. Mozisi aitrenwa namai vake kutya Mwari nekunamata Mwari. Akasika denga nenyika nemakungwa nematsime emvura. Zvirevo chapter 22 verse 6. Roedzera mwana nzira yaanofanira kufamba nayo, kuitira kuti kana akura haazoikanganwi zvakare. Mozisi ava namakore 12 ndobva mukunda waFarao achindipai mwana wangu. Mai vakasarenda mwana wavo vachiziva zvavakanga vaita kumwana, kuti idi Jehovha Mwari aifara nokusingaperi. Mozisi avako kumukunda waFarao, aitorwa semwana womukunda waFarao. Mozisi akanga aine zvese, akawana the best education yemuEgypt. Mozisi akawana zvese sekuti aigadzirirwawo kuzova mambo. Tererai vanhu vaMwari, kana tichitarisa necivilization, Egypt vadhara. Tinodzidza pamusoro pekuti Shaduf irrigation yakatanga muEgypt. Nyaya dzezvekurima nenyaya dzemairrigation tinotobvunza Egypt muno muAfrica. Hallelujah. Tererai vanhu vaMwari, the first writings dzinonzi mahieroglyphics akatangira muEgypt. Ndo vanotanga nekuziva kuti munhu anonyora sei, zvinonyorwa sei.
The Great Pyramids dzinorakidzawo zvakare kuti Egypt yakatanga zvinhu zvakayemurwa kunyange nepasi tenderere. Nhasi uno tine maheroes eka. Saka Egypt patime iyi vaiva vanhu vakuru kwazvo. Yaidzidzisa not only Africa yese but the entire world. Hebrews chapter 11. Moses akura ari mukati memba yaFarao. Bhaibheri rine zvarinotaura rinotiro pana Hebrews chapter 11 verse ya 24. Nokutenda Moses akura akaramba kunzi mwanakomana womukunda waFarao. Akati zviri nani kuitirwa zvakaipa pamwe chete navanhu vaMwari pakufarira zvivi kwenguva duku. Akati kuzvidzwa kwaKristu ipfuma huru kukupfuma kwose kweIjipiti, nokuti wakatarira mubayiro Mwari aise chikomborero pakuverengwa kwezwi rake. Moses akura wakaramba kunzi mwanakomana womukunda waFarao. Choices are an imperative when one is grown up. Kana wakura unofanira kusarudza zvokusarudza nezvekusema. Moses akura akaramba kunzi mwanakomana womukunda waFarao. Akati iye kwete, ini handinamati zvimwari zveIjipti. Kwete, isu tinonamata Mwari akasika denga nenyika nemakungwa namatsime emvura. Hama dzangu dzinodiwa, Moses akaita sarudzo yake, akati zviri nani kutambudzika pamwe chete navanhu vaMwari pakufarira zvivi kwenguva diki. Muupenyu wati wakura here vanhu vaMwari, wati wakura here munhu waMwari, zvekuti unogona kusarudza kutambura pamwe chete uri kurutivi rwaMwari kuti ufadze Mwari. Moses akura akaramba kunzi mwanakomana womukunda waFarao. Akati zviri nani kutambudzika pamwe chete navanhu vaMwari pakufarira zvivi kwenguva duku. Zvivi zvinofadza asi ndezvenguva diki. Pleasure is just but for a season, but blessed are they vanoti isu hatifariri zvivi, tinoda kufadza Mwari. Moses chii chaakaramba? Number one, Moses akaramba rank and greatness. He gave up rank and greatness. Moses akanga achava munhu mukuru. Munzvimbo yeEgypt aifanira kuzotonga saFarao, asi iye akaramba chikudla ichi neukuru. He refused to be called Pharaoh's daughter. Akaramba kunzi mwanakomana womukunda waFarao. Hama dzangu dzinodiwa, tinoziva kuti ndiani akanga abatsira Moses. Tinoziva kuti ndiani akanga amununura kubva muNile River. Tinoziva kuti mukunda waFarao anga amudzidzisa zvakaita sei. Vamwe vanyori vanoti anga amutora semwana wake umwe oga nekuti anga asina vana. Moses aifanira kuzova mambo muIjipiti, asi akaramba zvese izvi. Iye akanga achava a great man, asi akaramba zvese. Rank, power, place, honor, titles, dignity, all were before him and within his grasp. Tererai vanhu vaMwari, Moses haana kuramba zvaanga asina, haana kuramba zvaaipiwa, akaramba aitori nazvo. He was entitled to, nekuti aiva mwanakomana womukunda waFarao. Tererai vanhu vaMwari, many sacrifice time. Vazhinji vanosacrifice nguva yavo, pfungwa dzavo, utano hwavo, kunyangwe neupenyu chaihwo, asi vachida zvinhu izvi. Asi Moses anazvo, anoti kwete, ini ndiri mbeu yekuponeswa. Moses haana kuzvidikitirira. Moses akaramba rank, akaramba kukudzwa. Chii chimwe chaakaramba Moses? Akaramba pleasure, akaramba mafaro eEgypt. Pleasure of every kind was at his disposal. Pleasure yevakadzi,
pleasure yekudzidza, pleasure yekunwa, pleasure yekudhakwa, pleasure yekupedza mari, pleasure neudzamu neuwandu hwayo. Moses anoti kwete, zviri nani kutambudzika pamwe chete navanhu vamwari pakufarira zvivi kwenguva diki. Pleasure is an idol that is being worshipped even today. Kana tichitarisa, pleasure ndiyo yaakuraramira vanhu vazhinji. Vari kurasa hunhu under the gaze of pleasure. Vazhinji vari kukondamineta miviri yavo inofanira kuva temberi yaMwari. Vari kuzviita under the gaze of pleasure. Kana chitaura kumaGreeks yavanoti hedonism, fleshly lust and pleasure, fadza nyama. Munhu wenyama ngafara. Moses akura akati handifadzi nyama, handiteereri nyama, ndinoda kuteerera izvo denga rinoda kuti ndiite. Mwari ngaatidetsere. Egypt yaiva nzvimbo yaiva nevatambi nevaimbi, yaiva nevanhu vakadzidza, vanhu vanga vane zvinhu zvavo, sainzi dziriko. Asi Moses akura akaramba. Kuchiva kwenyama nekuchiva kwemeso nekuzvida kwoupenyu Moses akazviramba. Makamboona munhu angowana zvishoma anoti look at my prodigious development. Munhu anonyinda achikangama kuti ndiye anowamupa. So Moses akaramba pleasure. He equally refused riches. Akaramba ufumi. Moses anga ari pa prime age, ari 40 years old, anditi ndio prime age of life. Ndo paifanira paizhinzwa. Anga akadzidza nekudzidza kwose kweIgipita, asi zvisinei dzidzo yake, zvisinei mari yaanga anayo nokubhengi, anoti kwete zviri nani kutambudzika navanhu vamwari. Haana kuramba because akamanikidzwa. Haana kuramba sekunge munhu ari kuti iye ndaakuda kufa, handisina hanya nezvinoitika panyika inoi. Haana kuramba semunhu akanga asina chaanacho, epopa anoti pfuma haina basa nekuti haana kuramba nekuti anga aita semunhu achembera asisina zvaachakwanisa kuita, oti handichadi rufaro rwenyika. At age 40 Moses anga achine upenyu, akati kwete zviri nani kutambudzika pamwe chete navanhu vamwari pakufarira zvivi kwenguva duku. Moses refused what he might have enjoyed. Rank, pleasure and riches did not leave him, but he left them. What a sacrifice! Moses haana kutizwa nerank. Moses haana kutizwa nepleasure. Moses haana kutizwa neupfumi. Asi ndiye akatotiza zvinhu izvi, akati zviri nani kutambudzika pamwe chete navanhu vamwari pakufarira zvivi kwenguva diki. Nekuti akati iye paverse 26, kuzvidzirwa Kristu ipfuma huru kukukunda pfuma yese yeEgypt, nekuti wakatarisa mubayiro. Akati hama dzangu dzinodiwa, pleasure is just there but for a season. Moses akasarudzei? Moses akasarudza kutambudzika pamwe chete navanhu vamwari. Moses akaona kapi yematambudziko, abuda mupalasi yaFarao, akaona kunetseka kwaizoita, akati kapi zviri nani nditambudzike pamwe chete navanhu vamwari pakufarira zvivi kwenguva duku. Moses, vanhu vamwari, akasiya the ease and comforts dzemumba maFarao, akati ini
ndichatambura pamwe chete navanhu vameta, object of distrust, suspicion and hatred. Mwari atibetsere. Moses anosiya utefetefe hwemba mafarao oti zviri nani nditambudzike pamwe chete navanhu vamwari pakufarira zvivi kwenguva duku. What a choice! Moses anoti ndinoda kutambudzika navanhu vanozvidzwa, navanhu vanoitirwa zvakashata. Ava ndo vanhu vekwangu, nekuti vanoimba ngoma yekwedu, rwiyo rwekwedu. Moses akasarudza kuzvidzwa nekutukwa. Moses akasarudza kusekwa. Moses akasarudzwa kunzi anzi ibenzi, nekuti pane chaakaona changa chisina kuonekwa navamwe. It was out of his volition, free choice, his own accord. Ndiye ega akasarudza, anapushwa sebhara, nekuti aitarisa achiona kuti kuno tinosvikepi ko ndikaita mambo ndikazovigwa mugreat pyramid, what shall become of me? Zvaperera ipapo. Kongonzi Pharaoh so and so akavigwa mugreat pyramid, akaona zvino arika great pyramid. Hama dzangu dzinodiwa, verse 27, nekutenda akasiya Igupiti, no asingatyi kutsama kwamambo, nokuti akatiwira saiye anoona iye asingaonekwi. Moses akati hazvina basa kuti mambo anoti kudii. Moses akati hazvina basa kuti ini ndichandorara pasi, asi zviri nani kurara pasi ndina Mwari pane kurara pautefetefe ndisina Mwari. Saka Moses, kutenda kwakamumutsa, faith actuated him kuti aite decision yaakapa. Akaona kunaka kwenyika yekudenga, akati zviri nani ndito kupedzisira kupinda mudenga pane kuita wekutanga kupinda muheo. Tererai vanhu vamwari, choice ya Moses. Akaona vanhu vamwari yakamuudza kuti pleasure yechivi ndenguva shoma shoma uye inopera. Saka vakuru vachiti mufaro mwena kuteedza unoguma. Moses akati kufara ndiri muEgypt it's not enough. Zviri nani ndicheme nhasi ndozofara kudenga, nekuti chiripo chiremba kudenga chakandimirira ini. Tererai vanhu vamwari, upfumi hweEgypt hwaiora, hwairasta, paiva nembavha. Anoti zviri nani ndiinveste for eternity uko kusina rust kana zvipfukuto. Tererai vanhu vamwari, Moses kutenda kwake kwakamudzidzisa kuti reward yeEgypt hapana zviripo pareward yeupenyu usingaperi. Chiripo chiremba kudenga chakandimirira ini, ndaponeswa neropa rake. Mwari atibatsire nevhangeri. Kutenda kwakataurira Moses kuti matambudziko aya ndechinguva chidiki, asi mangwanani anouya nemufaro. Nai vanakomana navanasikana vamwari, chii chavati waramba? Zviratidzo tazviona, kudengenyeka kwenyika, dzihondo, nzara, kumukirana, zvirwere zvimwe zvisingarapiki, urombo hwavanhu tazviona. Asi iwe uchiri kuda kurarama uri wenyika ino nokusingaperi. Vakaropafadzwa zvavo vanoti isu tinofanira kuramba. I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning back. Mukati meupenyu, chii chavati waramba baba? Masimeo hausisu uchinawo. Chii chavati waramba? Mudzimu namashavi uchiri kunamata. Chii chavati waramba? Tambo ne zvimatombo
nezvakasiyana-siyana zvawakapiwa navaprofita venhema uchinazvo. Chii chawati waramba mai makuva muchiita kunyange muri payadhi yechechi? Chii chawati waramba varume vavanhu uchidanana navo? Chii chawati waramba nekusema iwe uchifarira zvinosemwa naMwari? My young people, nai mukoma, chii chawati waramba? Musikana wekunyika ndiye wauchinaye, unotoda kutomuroora iye, hauzive marepercussions thereafter. Mwari atibatsire. Bhaibheri richiti usasungwa zvisina kufanira pamwe chete pajoko neasingatendi. Chiiko chawati waramba? Iwewe zvenyika ndo zvinokufadza kudarika ruponeso. Chii chawati waramba? Nhai hanzvadzi yangu, murume womunhu ndiye ari kukutengera cellphone. Chii chawati waramba? Mapfekero ako haendese kudenga. Chii chawati waramba? Kadyiro kako kanosiririsa. Chii chawati waramba? Moses akura akaramba kunzi mwanakomana womukunda waFarao, akati zviri nani kutambudzika pamwe chete navanhu vaMwari pane kufarira zvivi kwenguva diki. Aitarisa rufaro reIjipti, achitarisa zvese zviri muIjipti, akatarisazve kudenga uko kunonzi namupostori Paul, ziso harisakamboona, nzeve haisakambonzwa, hazvina kupinda mundangariro dzavanhu izvo Mwari akagadzirira vanomuda vachichengeta murau wake. Akati zviri nani nditambudzike pamwe chete navanhu vaMwari. Kwatava kuenda uku vanhu vaMwari, unofanira kuva nerwiyo rwekuti zviri nani kutambudzika pamwe chete navanhu vaMwari pane kufarira zvivi kwenguva diki. Sin is just but for a season. Vakaropafadzwa vanosema zvivi vachiziva kuti Jesu anouya. Kwatava kuenda, young people, never dare be engaged in juvenile delinquencies. Mwari atidetsere vanhu vatsva, semai zvinosemwa naMwari. Zviri nani kusekwa navanhu asi uri wefashoni yokudenga. Zviri nani kuzvidzwa uchizvidzirwa Kristu pamwe chete navanhu vaMwari pakufarira zvivi kwenguva diki. Nhasi unoyu vanhu, nyika inobhiga, vanoda zvivi ndo vanonzi ava ndo mawise, yet they are wise unto their destruction. Mwari tidetsereiwo tive wise unto salvation. Mwari atidetsere. Zviri nani kutambudzika pamwe chete navanhu vaMwari pakufarira zvivi kwenguva diki. Mwari atibatsire. Faith told Moses that affliction and sufferings were not really evils, but a school in which God trains his children for glory. Hama dzangu, kutambudzika hazvirevi kuengwa. Kutambudzika neurombo hazvirevi kuti uri mutadzi. Zvinongoreva kuti wapinda muchikoro icho denga rinogona kukudzidzisa nekukutrena kuti uzoona mbiri yake. Moses is a great man. Akati zviri nani kutambudzika pamwe chete navanhu vaMwari pane kufarira zvivi kwenguva duku. Ndiani pakati pedu angati iye vanhu vaMwari, mweya waMozisi ndinomudawo? Ndiani pakati pedu angati inini Mwari ndibetserei ndigone kusema zvamunosema, ndigone kuramba zvamunoramba, ndigone kufarira zvamunofarira? Ndiani pakati pedu angati ndinoda rimi remoto rakapenyera vatsvene rikaita kuti vane denga vakashinga mumatambudziko? Tenzi tonderaiwo kare, mutidirirewo tsitsi dzenu apo tinomupai moyo yedu, tidirirewo titidzva muzuva ranhasi. Vanhu vaMwari, Mwari atiitire nyasha tive vana Mozisi vanhasi vanogona kuti kwete, nekuti nyasha dzaMwari dzakaonekwa dzinovigira vanhu vose kuponeswa, dzichitidzidzisa kuti tirambe zvisingadiwi naMwari, titi hongu kune zvinoponesa. Takatarira tariro mhenyu yokudzoka nekuonekwa kwaMwari wedu mukuru, ndiye Jesu anouya nekukasika. Maranatha. Jesu,
zvese zvapera apo patsinero dzimwe ironda riwana iro rinondichenesa kudzatenzero chenesa kudzatenzero chenesa ndamukanda itamutsvane niriyedera nemoyo nendunochenana Kristu mandiri tibirona riwana iro rinondichenesa kudzatenzero chenesa kudzatenzero chenesa chishamiso tsitsi dzakero varake pasi muzive ni Jesu chete wakatinunura dzive ironda riwana iro rinondichenesa